morning Zimbabwe. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe. Munozviziva kuti inini I am unpredictable. Kana tichinge tatouya panapa akudanwa nonzwa ende akudyiwe rinopisa nekuti isusu kana tichinge takurova nyaya idzi kudarika zvakaitwa vanhu vairoverwa zvematongerwo enyika muZimbabwe. Anyway, jokes aside, ndauya kuti ndikunzwisei. Tine maguest akasiyana tinenge tichingokuunzirai. Munoziva kuti nhasi tikava neizvi mangwana tichingodai so ende togara takataura kuti Kulian TV chivhitivhiti chevanhu, chivhitivhiti chenyika, chemaZimbabweans, kwete kuti ani kana kuti political party yani, no. Panapa ndepedu mese, ndepenyu mese maZimbabweans. Chero kana uri munhu weZanu PF, uyai nenyaya dzenyu, uyai mutiudzewo your side of the story. Vema oppositions, different part of opposition, mese munobvumidzwa kuuya nekuti Kulian TV ipolitical, haisi political party asi ichannel yenyika yese. Saka zvandoda kuita panapa ndoda kusanganisa na one guest ari kutaura zvinhu zvaari kutaura, maonero anosiyana, muri yeZimbabwe manzwiro anosiyana, vamwe vachawiriranawo nazvo, vamwe havawirirani nazvo, asi inini ndangoti aiwa munhu wese akakosha kuti ange achinzwikwa kuti apuwe nzewe. Ndisati ndakusvitsai, ndisati ndakanda ndaregedzera size chaicho yandoda kuti munzwe, ndoda kushandisa mukana kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business account, kuregisterwa macompany muSouth Africa vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti batai company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka tiri kuti vabate mutaure navo, vanokuitirai muri kwamuri ikoko, vari kwavari ikoko. Kune vari kunze kweSouth Africa futi vaya vanoda futi kuregisterwa macompany muSouth Africa but musina work permit kana study permit, it's possible zvekare zvinoita, but make sure kuti passport yako iwewe inenge ine iya inonzi entry stamp, chidindo chekupinda muSouth Africa chete ndo zvinongodiwa. Saka garai mavabata mubatsirwe, muite zvinhu zvinofamba, gore richitotanga makuitawo zvinhu zvinobatika. Zvamanje regedzai tibva tangoti icho muri yeZimbabwe iri kuona sei mamiriro akaita zvinhu nokuti iko zvinezvi maelection ari kuitwa munyika yedu isusu ari kushayiwa value kana kuti kushayiwa power. Vana veZimbabwe vanovhota, vana veZimbabwe vanovhota sarudzo dzavanoda ivo, maelection avanoda ivo. Dambudziko riripo nderekuti maopposition party ese ari munyika medu haana power, especially the main opposition party atinayo vachamisa havana power because havana muto ari kuvatsigira, havana maovheti ari kuvatsigira, havana mapurisa ari kuvatsigira. Mapurisa ari kuvataka vachamisa, masoja ari kuvataka vachamisa. Then tikatarisa iko zvinosiyawo iri kuvataka vachamisa. Nevakuru venyika chaivo, masoja chaivo anofanira kuchengetedza nyika, anofanira kuchengetedza bumbiro romutemo, ndivo vari kutobatsira ZANU PF kukwenenzvera kuti ipinde 2030. Ndivo vari kutobatsira ZANU PF kuti maelection asaitwa. Mauto Zimbabwe akauraya vanhu 2008, ndiwo akauraya vanhu achidya mombe achipaza achipisa dzimba dzevanhu, ndiwo vakashandisa 2018. Vanhu vanogona kuti baba chinogurei sei vari kutuka masoja, sei vari kutaura masoja. Ndine umbo hwema-V11 anozikanwa nenyika yese. Chekutanga ndikakutora 2008 vakatuma masoja achibatsira ZANU kambena vachishungurudza vanhu. 2023 masoja akapfura vanhu muna 40 muguta reHarare, hapana asikazvizivi. Masoja akaenda kunovhiringidza vanhu vachida kudemonstrata, masoja akavhiringidza kuZeki. 2018 masoja akavhiringidza vanhu vachigara vachiumba fazi, vanatapfuma nevo amageneral vachiumba fazi, ndivo vaitungamira fazi. Vanana Chiwenga 2018 ndo vaikambeni naZANU PF nana Sanyatwe vachidyira vanhu kwamutare ukwakuinyanga kwana Sanyatwe. 2018 vachidyira vanhu vachita kuti Burambo kuchiramba muri chakudefendai. 2023 manana Nhirini ndo vaitara kuti pauraya munhu kukwekwe vanambore Ng'ube. Vachiwenga ndo vaibudisa mashoko kuti tichakushwashwa tichakupedza tichauswa nyaya yesenga. Saka tine umbo hwekuti masoja ndo vauraya nyika yeZimbabwe. Masoja ndo vari kutsigira ZANU PF kuti iparadze nyika. Masoja ndo vari kufurirana naEmmerson Mnangagwa kuti vapinde kunoparadza mutemo wenyika yeZimbabwe. Masoja dzagara vatori nhengo yeZANU PF kudhara. Saka vanoti kana vapedza varitaya chisoja vanoya kuzotanga kusitata kuita 1 foot kushanda mugovernment foot. Vanotoita maministers, maembas, maMP, masenator,
makapani machichi but vari masoja vanite mavice president mapresident vari masoja saka masoja vane rimwe chete naEmmerson Mnangagwa havanei nekufungira vana veZimbabwe kutambura kwavari kuita kudzungaira kwavari kuita masoja ndiwo andiri kuti nyika yese dai tabatana taisa musoro pamwe chete security yenyika yedu isusu ndo ine utsinye ndo iri kuparadza nyika yedu iri kutongwa under military ZANU-PF inorwisana navachamisa vasina mauto ZANU-PF inorwisana navachamisa vasina mapurisa iyo inopa mtemo ndati kumapurisa zvinotadzisa vachamisa kana maopposition party kuti apinde mupower saka mauto ndo ari kukondora ZANU-PF ndo ari kushandisa ZANU-PF ndo ari kupa ZANU-PF power yemasimba yemanyemwe saka tikukumbira mhuri yeZimbabwe tibatsirane chamisa tikamurwisa tikamutuka tikamushora tikamuenga haana changakwanisa kuita mauto achirwisana naye asi dai iri ZANU yoga pachezvayo iri kurwisana chamisa vaigona kupedzerana saka mauto ngaabude mugraundi repolitics ngaasiye mapato akwikwidzane ari oga mauto kana zvinhu zvanetsa vanokwanisa kumisa zviriitwa neZANU-PF mauto saka vanogomisa sei ivo vari ndio vari kuenda kuita maministers eagriculture vanasibanda ivo vanatafuma nei ndo vari kuda kuziva kuita mavhaisi vanasibanda vachiita mavhaisi mapresident vanachivenga ndo vari kuchemera upresident saka anogona kusunga ZANU-PF kana kuimisa ndiani ZANU-PF iri kupuwa power nemilitary yemuZimbabwe zviri kungoitwa namahozi kuuganda uko mwana waMuseveni ndo zviri kungoitwa muZimbabwe saka vanhu vari kuti nyika iri kutongwa under militias military saka maopposition party muZimbabwe vakungotsvaga mari kuti kana vakavhura mapato vatsvage mari vari kuziva kuti vazhinji vakungoti hatikunde hakuna chinobudira muZimbabwe because iri kutongwa nemilitary saka mapolitical parties ese akutsvaga mari asara one chamisa vachona nanhasi unoyu muri kunzwa kuti vati vatakamugarira ende vabva vatora nyaya yekupinza mota dzehondo mumataundi kutenderera matowns saka vari kushishidzira chamisa akatakura trailer ye1 saka vari kukanganisa mauto ari kushishidzira vanhu vakada kuti vademonstrate havapuwe mukana manesi akada kudemonstrate haapuwe mukana masoja akada kudemonstrate mapurisa maticha haapuwe mukana vana veZimbabwe mavhenda chaivo mawindi makorokosa saka nyika yedu haifi yakadhivheropa haifi yakabudirira nekuda kwemauto kana mauto ashandura pfungwa dzavainadzo vadzosera maelection achamisa vabuda pachena vapopura chokwadi chakaitika 2018 maballot papers chakaitika 2018 kuzeki chakaitika 2023 kuzeki mauto kana abuda pachena vakadzosera maelection evanhu kune vanhu vari kuda kuti mauto adzoserwe vakadzosera maelection kumunhu akavhoterwa kumunhu akahwina vakadzosera maelection kuzvizvarwa zveZimbabwe vakabudisa chokwadi chiri kudiwa nevanhu veZimbabwe kuna chamisa vakapa munhu akahwina maelection masoja vakapa munhu akahwina maelection vanhu vakavhotiwa nevanhu hakuna bato rine simba rokudzinga vanhu muparamende hakuna bato rine simba rokubvarura mutemo hakuna bato rine simba zvinoitwa neparamende nevanhu zvinoitwa nemitemo because everything under captured under ZANU-PF under Mnangagwa now it's forced in Zimbabwe force people force vanhu Mnangagwa achitungamirira ndiye personally kudeclare kuti muZimbabwe hamufaniri kuitwa maelection which means ari kudeclare one party state achisundwa nemauto achengetedzwa nemasoja emuZimbabwe saka masoja emuZimbabwe kana vakuda kuti chamisa atonge which means zvinhu zvese zvichakanaka muZimbabwe nokuti now unoona kuti vari kudai vakomana vesava vanhu vari kunetseka kuzvipatara vakadzowe masoja vana vemasoja vanhu vari kunetseka kuzvikoro vana vemasoja saka hatina nyika inogadzirika munyika yeZimbabwe kana maelection anofamba zvakanaka kana mapolitical party anosununguka muZimbabwe masoja ndiwo akagarira zvinhu zvese masoja ndiwo akabira maelection ndiwo vari kutsitsira maopposition party masoja ndiwo vari kudzvinyira chamisa masoja ndiwo vari kurwisa chamisa masoja ndiwo vari kuziva secret yemaelection ngavabude pachena. Alright, bachinogure, do you think kuti masoja acho vanobvuma here? Vanoitwa sei alright kuti vabvume alright? Vanoitwa sei kuti vabvume because vari kudya vese andi muri kuti vanhu vamwe chetera? Mukati udini baba? Ndati vanobvuma here kuti vaite zvamukutaura izvozvo ende vanoitwa sei kuti vabvume kusiya zvese izvozvo zvamukutaura izvo? Because vari kudya vese ka vanhu ava. Chekutanga
masoja anofanira kuziva kuri kubva mari dzavanotambira, masoja anofanira kuziva kuri kubva mari dzezvombo, masoja anofanira kuziva kuti zvombo zvinotengerwa muZimbabwe, masoja anofanira kuziva kuti chinonzi chisoja chii kuita sei, chechipiri vanofanira kurespekta macitizens, chechitatu vanhu vachienda kuhondo haisi ZANU chete kana vanhu vari kuZANU vakarwa hondo, vanhu vese vari muZimbabwe vakarwa hondo, vabereki vari muZimbabwe. Ndosaka muchienda kana kwaunobva iwe kuLand kune inonzi Heroes Yeka yedistrict, kune Heroes Yeka yeprovince, kune Heroes Yeka yenational, kunoenda kunochiwa kumaruzeva, kunochiwa maindependence kuya kunochiwa maheroes kuya inyaya yekuti kunoendwa nekuti kune vanhu vakabhombwa vachibikira macomrade, kune vanhu vakabhombwa vachiwiga macomrade, vana mai nana baba vamwe vakafira maharo vana sekuru, kune vanhu vakabhombwa vachinotambira vana mukoma vachitambira futi kumabhodha uko vachitambira masoja, kune vanhu vakabhombwa vachiperekedza vakomana kuMozambique, kune vanhu vakabhombwa mayuthi vairara vari kumabhesi vachiimba, kune vanhu vakabhombwa vari mumakipi, vanhu vaifira kusapota macomrade, vanhu vaifira kusapota hondo, vanhu vairara vachiimba kuimbira hondo. Saka kana masoja ari munyika yeZimbabwe pamwe chete nemaall veteran vachiziva kuti pakarwiwa 1 man 140, so chiripo nechekuti icho ngavakochizeni izvozvo chadambudziko ranetsa nderekuti mutemo wemuZimbabwe wambonyorokodzwa nemasoja. Masoja ndivo vane simba, ko Mugabe wakamumisa sei? Mugabe wakamumisa sei? Mugabe wakamumisa sei kana vachitadza kumisa Mnangagwa zvaari kuita? Kune maelection here anorambwa kuita zvokurambwa nebato rimwe chete, kune mareforms anorambwa here nebato rimwe chete, mutemo wakaiswa nevanhu ivona ndo vari mapolitical parties akasiyana munyika yeZimbabwe. Tinonzwa vachiti hakuna bato munyika yeZimbabwe, hamuna bato rinopikisa. Ko mapato mamwe ese ari mwaya vari kudi kuataura iko zvino izvi vari busy. Chamisa angotaura chete ndadzoka, takanzwa masoja achiti mukuru wamasoja achiti chambosunungura mota dzemasoja, chambosunungura masoja achimbotenderera. Tiri kuona vana Chivhayo, vana Mwanzora vakutanga kutaura zvakawanda, vana Shabangu. Saka masoja vane rimwe chete, because kuzurwa kwaitwa Mwanzora, kuzurwa kwaita Shabangu, kuzurwa kwaitwa mamwe mapolitical parties esaya, nemasoja ari kupindirawo futi vachitamba same bora same style. Saka kuda kuti ZANU-PF ine rimwe chete nemasoja. ZANU-PF zvinhu zvairi kuita dai yanga iri iyo chaizvo iri ega aimbodherera vanhu kusvika palevhu rakadaro. Saka ZANU-PF iri kudherera vanhu ichitemba zvombo zvenyika, ichitemba mari dzenyika dzari kupa masoja. ZANU-PF iri kubhadhara mari dzakareba kumagenerals emauto, iri kubhadhara mari dzakasviba. Saka mageneral vakuita madhiri ekutengesa Zimbabwe, mageneral vari kutengesa nyika, vari kutengesa nyika kuita masellout, vari kutengesa nyika kuita madzangutsangu. Havachazivi ndo vari kuurayisa nyika magenerals emuZimbabwe, vari kutengesa nyika kuZANU-PF madictator. Iko zvino ZANU-PF yacho yazara vanhu vasina kuenda kuhondo, vanoti chakarwa hondo. Nhasi uno mageneral ndo vari kudya achiguta. Masoja ese echidika ari kumabharagono naAir Force, ground force esai vari kutambira mari dzavo, hakuna mari dzinodaga ma500, izvi vashoma ane mari dzekufura 500. Vazhinji vari kukwangwaya, mageneral ndo vari kudya mari naMnangagwa. Saka mageneral vari kuchengetedza vana Emerson nekuti chinhu chavo nana Mnangagwa. Saka vari kuguta ipapo, vari kudya ipapo, havafungiri vanhu, havafungiri nyika mageneral emuZimbabwe. Upenyu hakuna, because zvese izvi Mugabe vakamubisa vachiti atenderedzwa nembavha. Nhasi uno Mnangagwa ari kutoshanda nembavha dzacho kuita dzokutoshanda nadzo. Al Jazeera yakabudisa Gold Mafia, Al Jazeera yakabudisa Gold Mafia. Nawe iko zvinezvi kune mari dzakadyiwa dzakawanda nemaministers aya, hapana ari micheni. Kune vanhu vakapodwa weopposition vakawandisa zvokuti tu vanhu vacho havana kusungwa. Kune vanhu nyaya dzakawanda stereki dzakaitwa nevanhu veZANU-PF matara wabudiriri. Ma-MP akadzingwa zviri pachena neZANU-PF naShabangu akabatana nematare, mauto akatarisa. Mitemo iko zvinezvi iri kunzi yakubvarurwa, wakuru wemauto akatarisa. Ko vana veZimbabwe havana pava kabiroza, havana pfuti. Vana veZimbabwe havana zvombo. Saka zvombo zvazvo ZANU here, zvombo zvazvo pfuti dzadze kuchengetedza ZANU-PF here, dzadze kuchengetedza Mnangagwa here, pfuti dzadze kuchengetedza mbavha here, vana Chivhayo naNatagwei. Saka vana veZimbabwe nawo iko zvinezvi havachisina chekuita. Saka iko zvinezvi muri kuona kuti vanhu vakutukira masoja, vanhu vakupopota, vanhu vakuita sei, nekuti masoja abatsira kuponda nyika yeZimbabwe. Masoja ngaasuduruke pakutsigira 2030. Masoja ngaadzosere nyika mumaoko maChamisa, ndokuti nyika isunuke, nyika igare zvakanaka, vana veZimbabwe vadzokere munyika mavo.
Alright, but pane 2030 apa pane here musoja wamuri kunyazoziva ari kunyazosaidira bosi so far ndiri kuona naziyambi nevamwe ndo vari kutinyautaura nezve 2030 nana Daniel Garwe maita basa ko kana vasanyatwa vachidzigira 2030 vasanyatwa vasi nhengo yemilitary army kana vakanzi shande veseri nefad vanga vasingashandi veseri kukambira mnakagwaya vana vatanga kukambira mnakagwaya vari kumilitary 2018 vanga vasati vabviswa pachigaro mnakagwaya asati ahwina mnakagwaya paakanzi ahwina ndopa vakakuburwa manyembe vana vachiwenga but vakatanga kukambirira ZANU-PF vachiri masoja vanhu vakapfurwa mutown 2018 vachiri masoja vana chiwengawo vakazochibiswa manje vakuda kuya kuita mavhaisi ndo pakachizokuburwa nyembe saka moti havasi pamwe chete kuita sei Alright, ayo ndaida kutongobvunza just in case it's always good kuziva kuti vanenge vachishanda vese ndanani but pane here kana chivimbiso because since vanhu ndo vakatobata simba kana tiri mukutotaura mega kuti vari kuramba naro pane here chivimbiso chekuti kana kuti zvinhu zvavo zvinokwanisa vanakira zvokuti vanokwanisa kupa kana vamunenge muchida wacho ivo masoja acho because vanenge kuziva kuti life yavo ichazotonakawo here no masoja changa chiripo pane mitemo yekuchengetedza nyika hatigoni kuishora iyoyo masoja vaifanira kunge vachitaura kodzero dzavo maovheti achitaura kodzero dzavo vanodaidza Chamisa vogara naye pasi semwana wemuZimbabwe semwana vavo masoja vogara naChamisa pasi nemaovheti esaya vomudzidzisa nekumuonesa maringe nenyika yedu azvire kuti Chamisa kana apinda akurasa masoja akurasa maovheti Chamisa vanomudzidzisa nekumuudza kuti apa hapatsikwi munin'ina apa hapafambwi munin'ina apa hapabatwi munin'ina apa munin'ina tichashanda takadai tichashanda sei toshanda sei munin'ina vanoonesana zviri pamutemo vachinyorera vachisainirana ndokuti Chamisa mwana haangasiri zvese asi Chamisa une unyanzvi hwekutungamira nyika nokuti wakadzidza mazviri ende haana kutanga politics nhasi akatanga minista ari maminista vakadevelopa 2008 vakaita sei zvinhu zvadhakwa vakagadzira nyika nana Bitwesa saka Chamisa hapana chaangaramba achiudzwa nana baba wake hapana chaangaramba achiudzwa nana sekuru wake hapana chaangaramba achiudzwa nevanhu vakasunungura nyika Chamisa chikudiwa chedu ndechekuti paiswe munhu anoteerwa nevanhu munhu anonzwisisana nevarungu iko zvinezvo vanana Mnangagwa wese nana Chiwenga vese vari pamasanction havagoni kuenda kunotitsvagira kana kutivhimira mari kana kutitsvagira upenyu kune dzimwe nyika because naiwo vari pamasanction iko zvinezvi nhasi uno wari pablacklist yekuponda vanhu wari pablacklist yekubira nyika wari pablacklist yekuparadza vanhu saka hakuna chimwe chinhu development imwe ingauya vanotaura zvehistory yekuti Zimbabwe yanga iri basket of Africa isi basket of Africa nguva yanga ine health yakanaka varungwa yanga ine education yakanaka varungwa vachibhuruka nendege kubva kuEurope iko zvinezvi zvakorapwa zvese nekuda kweutongi une chisimba chemauto saka iko zvinezvi pakaitwa madhiri ekupondera pakaitwa madhiri ese ekuponda kwamaelection vari kuita njuga vakuru vemauto vari simba remilitary akafamba achikambira Mnangagwa nhasi uno Chiwenga vice president vana Sibanda vanga vachishandira Mnangagwa vachikambira nhasi uno vanana uyu akaomba fast afuma newe vanga vachikambirira Mnangagwa saka nanhasi iwo nyika ino yakuita sokunge bhande remilitary iko zvine mukaona masoja ese ari kubva kumilitary ese masoja ese vari kuenda kunopinda mubato reZANU-PF vana Sibanda vakatomboda kuita mapolitburo member ari mukuru wemauto iko zvinezvi ari kunzi akuenda kuita agriculture minister vamwe vakuita mavice president saka rarita nge tipi yavainayo munyika saka nyika haisina peaceful nokuti nyika kana ichitengwa nemilitary babaka vanhu havana kusununguka mitemo inenge iripo ndeyechibhanditi haina hapana vanhu havakwanisi kutaura kodzero dzavo iko zvinezvi ukanitaurira here pauri ipapo iwewe kuti politburo yeZANU-PF inogona kutambira 3500 but ticha unotambira 270 US musoja anotambira 300 mupurisa anotambira 300 200 something but politburo member it's not a government ibato reZANU-PF what about the Central Committee what about iko zvinezvi ukata some government mai manje anayo
yakazara hama neshamwari dzeZANU-PF, vana nevakadzi vemaministers, nevakadzi vanapresident, nevakuwasha nevadzisahwira nevaroora, ndivo vakazara mugovernment. Hakuna vatorwa vanowana basa mugovernment. So iko zvine zvakataza zvese zvatukura izvi zviri kuitwa neZANU-PF, masoja ari pamwe chete nevanhu ivava. Mukadzi waSanyatwe kuinyangao akanga achaurwa history yake mazuva apera achionzi ari kutonetsawo chaizvo ari chigaro chihombe kuZANU-PF ikoko. Sanyatwe uri kuitawo zvaari kuita ari kuku. Mukadzi waSanyatwe ari kutsigira 2030. Sanyatwe wabva aterawo mashure bva atsigira 2030. Saka nyaya iri kunetsa ndeyekuti masoja vane rimwe chete. Ndo vari kutatisa development munyika yeZimbabwe, ndo vari kushandisa budiriro munyika yeZimbabwe. Masoja ndo vakagaidha, ndo vari kusapota ZANU-PF nepfuti nezvombo. Havasi kusapota vanhu, havasi kusapota vana veZimbabwe, havasi kusapota nyika, vari kusapota ZANU, nokuti kuZANU kune vanhu vari kuvaitira madhiri vachivabudisira mari, muso wemari. Saka vari kuataka Chamisa wese, because Chamisa atadza kuteerera zvavari kuda, atadza kutengeka. Chamisa atadza kuteerera zvavari kuda. Ivo vari kuda kuzama kudistura all political parties dzinopikisa ZANU-PF muZimbabwe. Saka Chamisa ndiye munhu asara ari one. Saka vari kumushungudza, vari kumurwisa, ende vari kutya kuti akaramba achitaura zvinomutsa hondo munyika nepasi rese. Saka vari kuziva kuti nyika dzese dzinopindira, nyika dziri pasi pachikuva dzapindira. Saka vari kuda kuzama kumuchera vachiumba mapolitical party efeki, vachigadzira zvinhu zvefeki. Chamisa ndiye munhu akawina maelection 2018. Masoja anozviziva ndiwo akatsvinirira nyaya idzodzo. Chamisa ndiye akawina maelection 2023. Saka masoja ngaadzosere nyika kune munhu akawina maelection. Noti hondo yese yatiri kusvika tichita muZimbabwe, mashoko atiri kusvika tichita muZimbabwe, kutukana nokurovana kwese kuri kukonzereswa nemasoja. Masoja ndiwo ari kurwisa ana vese munyika, ndiwo ari kukonzeresa kudoda kwecorruption munyika, ndiwo ari kukonzeresa corruption, ndiwo ari kukonzeresa kuparara kwemarodzi, kuparara kwemadhemu, kwezvikoro. Hapana development ingauya because vanhu vese vanenge vachitya ZANU-PF. ZANU-PF iri kushanda neZANU. Hakuna nyika inganorongerwa kupurazi kwaMnangagwa. Inyika ipi iyoyo inganorongerwa kupurazi kwemunhu? Ndizvozvo hazvo. Alright, but pane pamataura pamati pa22 akawina 2023 elections ende vanhu vese ndozvo vari kuziva. But mubvunzo manje unobva wadzoka nimona pa 2018 pepe akaenda kukoti zvikazoitikawo zvakaitika kukoti. But pa 2023 apa why pasina kuzoitikawo anything kana chinoratidza kuprove kuti iye angani kana sei why akazoramba akanyarara ende masoja acho vanozomupa sei nyika asina kana kumbochallengeo kana sezvakamboitawo pa 2018 pepe. Right, chekutanga 2018 nyika maelection abirirwa, muri kunzwa here? Judiciary yaigona kuzotonga Chamisa kana kuti kupa Chamisa nyika. Iyo yakatadza kusunga Chiwenga paakarwa chikumbambama kana kuti Chiwenga paakadisturb vanhu paakapfura vanhu mutaundi. Wakadii kumusunga judiciary kana iri yemutemo kana munyika mune mutemo? Ndo pamunoona kuti mutemo womunyika medu wakakepishwa unotsigira ZANU-PF. Saka Chamisa hapana paaibudirira kumatare because mutemo unotsigira. Akadzosa Malaba pabasa ndi Mnangagwa. Mnangagwa ndiye akaisha mwari ya Malaba. Saka vana Malaba vanoshandira ZANU-PF, havashandiri government, vanoshandira ZANU-PF. Saka judiciary yemuZimbabwe ndeye ZANU-PF. Even now judiciary iri muZimbabwe ndeye ZANU-PF. Imbonitaura kuti kana uchitiwe Chamisa waifana kuwina, vanhu vakauraya mbone ngombe sei vasina kusungwa, sei vasiri mucheri, vakangosungwa katendedzwa kabuda. Vanhu vakauraya Mo Blessing ari sei vakangotendedzwa ngwadidi kwachibva wabuda, asi vakatozikanwa kuti inhengo yeZANU-PF. Vanhu vakauraya Chitsunge vakasungwa here, nanhasi vanhu vakauraya Itaidzamara vati wawanikwa here. Saka ndoda kuti kutsanangurire shonyo vana Chebati Jani and so forth, vana Pastor Masera vakauraya vakasungwa here. Takunzwa kajese mfana vanobva pamutokoyo shawa iyo akasungwa here, ishawa nera shawa mfana totoziva nevabereki vake, ndiye mwana wakajese anga ari bodyguard ramugado uyo anogara kubhodhero kudhuze namugado. So now wakasungwa here vakomana vaitana nsadza kuzwa gadzore nefuti wayo vana kajese masiya wayo. Saka Chamisa waizobudira papi? Even now 2023 Chamisa kadai akaenda kumakotsi. Nditaure kuti before maelection asati adaidzwa Chamisa akaenda kumakotsi achitaura kuti mune vanhu vaiswa tutu maballot papers vakanga vasiri vaChamisa. Asi Chamisa akanzi akaingodzi arusa. Nasuro Shabangu akangomukira kuCape Chabati akati ndini munyori mukuru. Chamisa akaenda akanzi arusa. Nasuno vanhu vaidzingwa muparamendi, Chamisa akaenda kumakotsi akanzi varusa. Saka ndo paaizogona here kuti kana Chamisa akatozviona kudhara kuti tiri kubika zvakafanana nekusvika pari kumuya chikokiyana wajoina umwe wachikokiyana ichocho. Chamisa akatozviona kuti dhiri akatodhakwa nekuti ZANU-PF yanga yakateya kuti tichanopedzera nyaya yese kumakotsi. Saka Chamisa akaona kuti hapana Kulen TV, Team VAT, asi vanhu vachishamsika
Kulien TV aichatika saka subscriber wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say